Magarara kubame. Madi? Tauriza? MuDining man. Men. Sumuga yame. Garrai murumu. Kwa du guramba yo. Wozga? Common sense. Common sense takazorwa Mwari ane mazariro akatita njozo. Kana munhu achikunyepera unoita sei? Sorry na root. Kadaidza. Takati ndibva kubasa ndiya kumba. Takasvika inochitevera kubuda mumba mangu. Inochitevera kubuda mumba mangu. Ndakamuzingidza kubva pamba akatanga kunditiza. Ndakamuzingidza ndofunga ndiye takamhanya 100 meters 200 meters. Ndaona mubasa. Rigo ranga riri mumakombo muno makazipinda zipi yake. Banda rakabata maoko. Rakabata maoko. Ndaona munhu oti ko naye andibva kubasa mumba mangu. Tedzezo tabva ipapo futi akabva aenda kupolisi. Vaenda vanondinyoresa inini nemina wana kuposta mukoma wana kutrust. Takasungwa takarara stocks muswe china muswe chitatu vazobuda chini Sho mbada mbawa kwa chilamba mimi. Sai chikombo chomudzimai wako. Mudzimai wako ari kupi? Aripo. Akataura naye akagoti chingwa dzokuri. Adzonga akazvidai. Akazvidai. Ari pana vangazi vacho. Aripo. Ngauya. Kadzomurumwe gaya. Asuni sakato saboto. Tem garera kadanga. Mai. Abandiana. Abandiana. Ha? Taurisa ikati wa. Abandiana. Kumba chani. Gara inso. Andichikomba. Dizwere. Ha? Iwe se watu chikomba cha se watu chikomba cha mukadzi wako. Ngambata chibuda munhu. Abada muda mumba. Akatimudzingiza. Namudzingiza svika nambata namutorera bhandi nemapusha. Bhandi angabata maoko. Mapusha acho wainawo. Mapusha akasara akapfeka nebhandi ndinaro. Bhandi rako norize. Ziriko. City find the police. Bhandi ndorizere. Derani. Wozda waramba naida kuti mukomana ndumupe munhu anogadzira. Ogadzira iwewe. Saka iwe kana uda kundinyepera. Izvo zvinogona kuti gadzira. Bhandi irori. Bozi wao aramba kuti ndadzichikomba. Bhandi nderani? Hausi chikomba here. Hausi. Akaruwana sei? Wakaita sei? Ukazoita sei watiri ukabhandira kuno wakomanera wasungisa waliwa sasa ukaenda kupolisi ukaona kuti hapana sabumba kwenyu hakuna chifu ndiraita wakubvunzo ndokuti nawe mukomana anopenge nekuti munhu anongopfura nerodi anongotandanisa vanhu vangani navo vakatandanisa vanongokurosa zvavane rodi vachienda kwewe ukazotizei amai magara naye kangari Ka1 namai chama chimbosumuka ipapo iwe chora bhandi rako uzondiona naro
Magarara kupi ame? Madi? Taurisa? MuDining man? Mei? Sumuka yame? Garrai murumu. Kwa du kuramba yo. Wozga? Common sense. Common sense takazorwa Mwari ane mazariro akatita ndozo. Kana munhu achikunyepera unoita sei? Kusei uchi waste time yedu. Unozoti ndizobvunza mumwe mubvunzo wakazonyara tikakutora izochuka andikubva unotarisa mukomana akachema kuti mukomana anoita sei? Tabva unomusunura hembe uko. Ati ndisunurei azonyara manje. Atiri kudaro iwewe. Nayo chama. Ngosunzo ngomukadzi kuti auya kugarira futi. Tambire futi. Unogara chete, unogarirwa. Misire mombe dzake ina mukomana. He's being arrogant mudaro medu isusu. Iye mukomana uyu tinoda kumudzidzisa kuti kana chitaura nyaya idzi dzidzo kuripirana kuti vanhu mugare zvakanaka. Tinoda kuti iwe ugare kuti zvakanaka nevamwe. Mupei just 2 weeks kumobilize zvese izvi. Zvese izvi zvinoda kubatwa within 2 weeks kuripira mhosva yake kudana nemukadzi womunhu. Muisire mombe imwe chete $300. Times 4 mombe. Tinoda kuti dzibhadharwa pamusi wa10. Tinoda kuti uve tiri vanhu. Kana uchinyenga mukadzi womunhu wakabatwa ka, show remorse. Ndabatwa inini zveshuwa. Uda kusotesa bhedi kuti nderangu, uda kuvhura vanhu docket, unofunga kuti isusu ndio mukana watichatyika kuti mapurisa ari. Vanoziva kuti vanhu vari kunyenga vanhu. Ende vanoziva kuti munhu anofanira kutsvaga defense. Dai malawyers asingaende kuzvikoro zvokudzidzira kudefenda vanhu. Hamuna kuona mhondi inotora munhu here? Haitori lawyer kuti defender. But auraya munhu. Kose uchita mweya utsvina, ndo mweya utsvina ka. Taura yame. Ha? Amayo wakauya chatakatongana tiri pagoti. Obva wabvunza kuti amefani ndiwapi. Obva wangotilaita nokuti ndichibhagera kufesi. Ndotema takabva tabatwa kana matetwa kwatoripo hapana kuziziva kuti amayo ndawatosvika. Alright, amai mukudifenda chinhu chakafa. Sei kudaro? Mimi makabva uko nokunyorwisa amai avo kana kuti makavatsvaga amai avo. Munyamusa kwabvisa. Muine chimudzo ku. Wewe pano mugara apa amai? Ndokutorwa zvinhu. Sei nomurume nomukadzi uyu. Amai avo vari kutotsvagunzira dotobhadharwa. Ndozo ndakadaidzira. Imi amai. Murume wenyu akadana nemukadzi womunhu, muri kuzvitenda here? Makubvuma manje. Vakudzoka manje nekuti patorwa nyaya yekubhadharwa. Vaisirei mombe yavo 1 yavanowana kubva nemukadzi uyu. Iyo makarara kangani? Ka1 ka. Toda mombe vaisirei kuti mombe yavo 1. Unopuwa mombe yenyu 1 musi wa10. Toda mombe 1 inobva kwauri. Uri nzenza kai? Wabvuma ka? Pati? Abvuma. Samisire mombe yake 1. Anobhadhara musi wa10 $300. Mune 300 murume wenyu ane 1.2. Zviri different amai makapuwa mari yenyu ndeyenyu midya ndonzenza 1. Murume wenyu. Isumuka unosaina shamari yangu. Tatopedza neyo. Amuna kuwirirana. Enda buda panze. Enda kumba. Uri kuenda zveshuwa? Amsiyaendi. Amai. Iwe unosaina mumbeko 1 kupa amai. Mwakaona tawa kumba kwedu ndistate awe. Japera urudu ujaserera so. Abo bale ukama kuma. Ha? Kana wasekuru wangu wakarura mukadzani mwana wangu sikandakona ndamai. Ari chimina ka. Aiwa, tapedza. Endai kumba amai. Imi ndimatawa chimina ka. Chikwirirei dare.
ipa amai watautanda amaini wangu vape toti rovanisai mapadza ndoambe kwachatsigira vakutora manje kuti achi chimini vape samona yozobatana nemurume wavo mudare chimini atoda kuchipruvha chinopruvhwa naamai avo tachipruvha kudhara asi tochisizirawo naamai avo ndo zvinoitwa rovanisai mapadza varume kuti basa rifambe.